Sema kurukota ya hurumende aripano achikota nikuda kwe rufu rumana wangu imi yumba inira imi ndonda kungopupura kuti ndakabere kwa mwana wangu imi akabere kwa 1982 akakura ari mwana akanaka iterera imi akakura kusikana nhasi uno paazoshaya ari munhu angangori chefu hapana pataimbomuona achitiita mamudzwa kuda sei anga ari mwana akanaka aitimika kunyange anga akura saizvozvo mwana wangu akaenda kuchikoro akapedza chikoro chake akatangawo kuita zvemodeling tikaona kuti ndicho chipo chakanga chiri maari akazoeta studio 263 ndopaakanyanya kuzikanwawo akazobuda akaendawo kusouth africa achinoti anoshandawo ari ikoko achitiwo atsvagewo kurarama akambogara ikoko akazodzoka mazuva 2019 akatombogara kuno ndobva atete vazoshayika atete vangu vanowandiwo mai vaeni ndobva angogara mbichana changopedza nyara dzobva adzokera kusouth handina kuziva kuti mwana wangu achauya mucovid handina kuziva kuti imba yachadzoka dai asi ndoda kungotenda zvakanyanya hamai yedu amai vekusimia munangagwa ndinokutendai zvakanyanya nekuremekedza kwamaita mwana wangu ndinokutendai zvakanyanya hurumende vese vakuru vehurumende nekutukuta kwamaita nevose vari pano kwauya kuti tizobatsirana kuchema nhamo yemwana wangu ndinokutendai mwari ngakuitire zvakanaka.